Uzimbu unoyera uratitungamira uripesoma Kristu wateweri wa Jesu waneti wanofara watiwa fambiuya nditewere kumusha unyesu tesenguwa unona kubatira musati siyeteka Bimba dambuto ino muya moyo ino zoneta watiwa fambiruya nditewere kumusha apo edumasuwa siku nozo sara kuyenda kukudenga kufunga emazita kuti isuta yorwa watiwa fambiuya kumusha hapo edumazuwa emabaza opera basiku nozo sara kuyenda kukudenga kufunga emazita kuti isuta yorwa watiwa fambiuya nditewere kumusha tenzi nditungamire mukati mezviyedzo kwazi waithana wa mwari
Ndoda kukwazisai mose muzita raJesu. Pazuva ranhasi tiri kusangana takabata shoko raMwari. Musoro wedu wenyaya unoti iwo usarega achipfuura, usarega achipfuura. Zviripo zvinhu zvingakupfuura muupenyu. Usatendera Jesu kukupfuura. Iye Jesu ndiye mudzikinuri wako. Zviri nani upfugwe nezvimwe zvose mupasi rino, usarega Jesu achikudarika kana kukupfuura. Muupenyu huno tendera upfugwe nezvimwe zvose, usatendera Jesu kudarika paupenyu hwako. Tendera upfugwe neposition nezvigaro zverino pasi. Tendera upfugwe naamwe mapost. Tendera upfugwe nyangwe nemabasa. Tendera upfugwe nyangwe nefashion. Tendera upfugwe nyangwe nemitambo yenyika ino. Zviri nani upfugwe kana uri mukomana kana uri musikana. Tendera upfugwe navamwe vakomana. Tendera upfugwe nyangwe navamwe vasikana. Asi usatendera Jesu kukudarika. Tendera hama inodikamwa upfugwe naamwe mafaro enyika ino nokuti haaponesi. Tendera upfugwe nenhau kana news dzerino pasi. Tendera zvimwe zvinhu zvikudarike, usapfugwa naJesu. VaFilipi chapter 3 verse 8 tichaverengegwa. Hongo zvirokwazvo ndinoti zvinhu zvose kurashikirwa hako. Pauro unoti hongo zvirokwazvo zvinhu zvose kurashikirwa hako nokuda kwokunaka kwokuziva Kristu Jesu Ishe wangu, wandakarashikirwa nezvinhu zvose nokuda kwake ndikazvidza marara kuti ndiwane Kristu. Hama inodikamwa, Pauro awana Kristu, waziva kuti ndawana chinokosha. Kukai hongo ndingarashikirwa neshamwari, ndingarashikirwa nebasa, ndingarashikirwa nomuchato, ndingarashikirwa noutano, asi kana ndawana Kristu zvandinoda zvose zvinodzosegwa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kuna Luka 19 pavhesi ra10, shoko raMwari rinoti iro Jesu Kristu wakauya kuzotsvaka nokuponesa chakarashika. Usapfugwa mudikani. Jesu uyu waiti akapfuura napavanhu vaigwara aisiya vapora. Waiti akapfuura pane vanogomera, waisiya vasarudza kufamba naJesu, waisiya vosekerera. Waiti akapfuura nepane vanochema, waisiya vanyaradzwa. Jesu waiti akapfuura nepano vanoshayiwa, waisiya vava nazvo. Waiti akapfuura napavanhu vari mapofu, waisiya vovona. Waiti akapfuura kune vakafa, waisiya vamuka vava kurarama. Waiti akapfuura pane vanhu vakaparadzigwa muchato wavo naSatani, waisiya vatanga patsva. Rudo rwavo rwava rutsva. Paipfuura naJesu waisiya pava nomutsauko. Panguva ino mudikani, tendera Jesu apfuure nomuupenyu hwako, unosiya hwashanduka. Hapana pakapfuura naJesu akasiya vanhu vachichema, waisiya vanhu vofara, waisiya vanhu vava nazvo, waisiya vanhu vakomboregwa. Tendera Jesu apfuure nomuupenyu hwako, usamutendera adarike. Umwe murume wakanga anazvo, akaita muchato wake, makorokoto pamuchato wake, akadana Jesu navadzidzi vake. Wakaziva munhu unokosha pamapurogiramu oupenyu. Usatendera Jesu kudarika. Avapo zvisina kunaka zvinonaka. Ndati kana Jesu ava muupenyu hwako, ndiwo uchafara uchiudza vanhu matestimoni okufara ezvaunaitigwa namuponesi Jesu. Nokuti pana Jesu hapana mukwidza, hapana gomo, hapana Red Sea. Zvose kana Jesu aripo zvinokunakira. Hatimboendai kuno murume uyu pana John chapter 2 pavhesi ra1. Tega mudikani. Nezuva retatu mutambo wokuwanana waivapo pakana reGarirea. Waivapo mutambo wokuwana. Jesu vakanga varipo. Mai Jesu vakanga varipo. Jesu navadzidzi vake vakanga varipo kumutambo wokuwana. Jesu wakadamwavo pamutambo wokuwana. Vakomana navasikana
usatsvetsva Jesu asipo, usati I love you Jesu asipo, usaita muchato Jesu asipo, usazvara vana Jesu asipo, usatenga property Jesu asipo. Dana Jesu pamitambo yako nyangwe yokufara, usaita mutambo waunoti tomboita zvenyika. Ndati include Jesu muupenyu hwako hwose zvinokunakira. Murume waiva nazvo, pfuma waiva nayo, wakanga atodiwa, wokuchatisa waivapo, asi akati handingachati ndisina Jesu, handida ndipfuure mumuchato wangu. NaJesu vavuya, tega munhu waMwari, vadamwa, famba munhu waMwari, vadamwa. Waini yakati ichishayikwa, ndokubva mai vaJesu vati kwaari, vana ava vachine waini. Ndineiko nemwi mai? Nguva yangu haisati yasvika. Amen. Mwari ngaavongwe. Mai vaJesu vanoti ivo kuna Jesu, vana ava muchiona nyangwe makeke aripo, mari irimo, zvose vanazvo, havachine waini inotapirisa muchato, havachine waini. Jesu akati ndinei nazvo mai, sarafura mai, nguva yangu haisati yakwana. Bhaibheri rinoti iro nokuziva kwaita mai ava kuti Jesu kana aripo zvakanganisika zvinonaka. Vanoti kuvanhu, itai zvose zvaanenge akuudzai. Ndakuudzai kare vanhu vaMwari, pana Jesu kana ukagwara Jesu aripo, murapi mukuru. Kana vane misodzi, Jesu unopukuta misodzi. Vane zvinorema, Jesu unotura mitoro. Anoti iye mai vacho, itai zvose zvaanenge akuudzai. Ndoda kuti uteerere zvakasimuka Jesu oita. Kwai pakanga pana makate anokwana 7. Bhaibheri rinoti iro pamakate, verenga munhu waMwari, 6 akanga aripo netsika. Famba munhu waMwari, nokuzvinatsa. Famba kana zvitatu. Akati kwavari, zadzai namakate nemvura, kusvika pamuromo. Ndohwaka cherai muise kumukuru womutambo, mira ipapo. Bhaibheri rangu akati aravira mvura yakashanduka waini, vasingazivi payabva. Asi varanda vakanga vachera mvura vaiziva kuti yabva muruoko rwaMwari. Mira ipapo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro veno vomuchato vaida waini, asi Jesu unoti zadzai makate 6 nemvura. Ndoda kuudza munhu waMwari, ruponesa hagubvi kwatiri. Sangano raMwari, vanhu vaMwari vachaponeswa. Kana toda kuponeswa, mira zhira dzako kune zhira yaMwari. Iwe uchida murume, Jesu unotanga wandigamuchira, tanga wachengeta mutemo, tanga warega kutuka, tanga warega kuvenga hama dzako, muka unamate. Iwe unondoda murume, ndinoda muchato. Jesu unokuudza tanga wabhabhatidzwa norubhabhatidzo rwechokwadi. Iwe unoti ndinoda basa, ndinoda kurapwa. Jesu unotanga wachengeta sabata. Jesu una maconditions ake, zvimwe zvose will be added unto you kana waita kuda kwaMwari. Regai ndikuudze hama dzangu, mai vaJesu vanoti itai zvose zvaanenge akuudzai. Panguva ino mudikani, simba raJesu richipo rokugona zvose, simba raJesu richipo rokumutsa vakafa, simba raJesu riripo rokupingudza vakapanduka mimichato, simba raJesu richipo rokudzinga mweya yetsvina, simba raJesu richipo rokupa michato vanoda michato, simba raJesu richipo rokurega havi yechivi. Asi unoti itai zvose zvaanenge akuudzai. Ndati usarega achikudarika, vangoita zvose. Jesu unorayira, zadzai makate nemvura. Makorokoto vakanga vari pamuchato havana kuita nharo naJesu, vakazadza kusvika yopfachuka. Akati cherai mupe mukuru womutambo. Mukuru womutambo kungonoti kacha, akati nhaiwe wawani waviga waini inotapira,
tichitanga mutambo sei, wozoti painozipa pakupedzisira chirudzi. Ndoda kuudza munhu waMwari, kwai vakanga mukuru womutambo haana kuziva kwakanga kwabva waini yava kutapira mumuchato wako. Kana Jesu ukamudaidza unotapira kudarika pamakatanga muri mhandara nejaya. Ndati muupenyu hwako unokuremera ukadaidza Jesu unova huri beta kudarika pawakahutanga wakadzidza uchine simba. Jesu usamusiya muupenyu hwako. Panguva ino mudikani, shoko raMwari rinotiro mutambo wakaonakidza ukapera, vanhu vakarumbidza Mwari. Ndoda kuudza mudikani, kana Mwari oda kuponesa munhu, ane zvaanoudza vanhu vake vanofamba naye kuti musaita nharo vanhu vachida mvura. Mwari unoti kuna Mozisi, rova dombo. Mozisi haana kukakavara. Paakarova dombo, mvura yakabuda, vakamwa nemhuri dzavo, gwendo gukabudirira. Mukati menyika ino tiri mugwendo gokuinda kudenga. Usamukakavadza. Kana Mwari ataura, nyangwe zvikaita sezvisina basa, muteerere, denga rinewe. 1 John chapter 3 verse 22 inoti, uye zvose zvatinokumbira tinopiwa naye on condition tinochengeta mirayiro yake, tichiita zvinomufadza. Kwai zvingane hama inodikamwa, kwai uye zvose zvatinokumbira tinopiwa naye muponesi uyu. Ndati usamurega achikudarika, nokuti tinochengeta mitemo yake tichiita zvinomufadza. Hama yangu inodikamwa, pakurarama kwako fadza Jesu. Pakunamata kwako usafadza kereke yako, fadza Jesu. Pakunamata kwako usafadza mutungamiri wechechi, usafadza mutungamiri wako kana mfundisi wako kana profeti wako, fadza Jesu. Pakurarama kwako kana ukaita zvinofadza Mwari, paunokumbira unopa, paunonamata unonzwa. Pabhuku raVagaratia chapter 1 verse 10, shoko raMwari rinotiro, Pauro achinyora, zvino tinoita ushamwari navanhu here kana naMwari? Kana ndinotsvaka kufadza vanhu here? Kana ndaifadza vanhu? Nazvino handizaiva muranda waKristu. Iverenge munhu waMwari tega. Nokuti zvino tinoita ushamwari navanhu here? Mubvunzo, kana naMwari ndinotsvaka kufadza vanhu here? Kana ndaifadza vanhu, nazvino handizi muranda waKristu. Hama inodikamwa, Jesu ndinomudawo, ndi Jesu shamwari yechokwadi. Usamutendera apfuure muupenyu hwako. Ndoda kuti inde mubhuku raMarko chapter 2 verse 1, wakatsinatira wakaenda kuna 7. Pane mashoko makuru. Usatendera Jesu kudarika. Terera munhu waMwari, terera mudikani, terera munhu waMwari. Jesu uyu mutendere, abuye nomuupenyu hwako, abvanyangure zvaunofunga kuti ndizvo, akupe zvokudenga, mufaro wako uzadziswe, nokuti Jesu warindira kudzoka kuzotora vakaita kuda kwake. Marko chapter 2 verse 1 uchiinda kuna wakapinda muKapenaume ndi Jesu. Oh, hey. Amen. Waka apinda Kapenaume, kwai vanhu vakaziva kuti uri mumba. Vamwe vakanga vano mugwere wavo, vakavuyavo vakashayiwa nzvimbo. Jesu waitsvakwa navanhu vose vakanga vachimuziva. Famba munhu waMwari, kunyangwe pamukova. Amen. Mai waere sangano, Bhaibheri rinotiro, kwai vakavuya kuna Jesu apinda muKapenaume, vakaziva kuti uri mumba. Vanhu vazhinji vakavungana, nokuti vakanga vashayiwa nzvimbo kunyange napamukova. Akavataurira shoko raMwari. Regai ndikuudze munhu waMwari, Jesu wakasiyana navaprofita vanhasi vanoti pfambi ikavuya inotora varume vavanhu ikati ndatambura nougwere chibhotoro, ndatambura nougwere ruchira,
ndatambura nondoda kugurira kuinda South Africa border jamba mvura yomutaura. Asi Jesu asati arapa ugwere anovataurira shoko raMwari, fambai nemitemo yangu, idai vavengi venyu, namatirai hama dzenyu, raramai zvinofadza Mwari. Akavataurira shoko raMwari rinoti hakuna kuponeswa kuno umwe, hakuna rimwe zita rakapiwa pakati pavana vavanhu ratinosunungugwa naro. Tinosunungugwa nezita raKristu. Kukai pakauya vamwe varume vana vakanga vano mugwere wavo, vakamisa pastretcher bed, vakabuya vakakonewa kuisa mugwere wavo pana Jesu. Munamato wavo vaiti, Jesu musatipfuuravo, tino mugwere wedu. Bhaibheri inoti kudii paverse 3 inoti vakauya vakaisa kwaari munhu wakanga akafa mutezo, akatakurwa navanhu vano nemakei. Vakauya nomugwere uyu, famba munhu waMwari. Zvino vakati vasingagoni kuswedera kwaari, vakonewa kukwedera nokuda kwavazhinji, vakazarwa denga nokupfurunyura denga paakanga ari. Vakaputsa, vakaburusa nhovo. ndokubu Jesu ari muvanhu, ari mumba, akagoona madhende oburuka nomwe murume wakanga akaoma mutezo achiburuswa ari pastretcher bed. Jesu ndokutarira mudenga, ndokuona mugwere achiuya. Pakasvika mugwere, Bhaibheri inotiro he was a paralytic, akanga akaoma mutezo somunhu ane stroke. Shoko rinoti kudii? Pakanga pane munhu wakanga akafa mutezo. Dowaka Jesu akati achiona kutenda kwavo, akati kuno akafa mutezo mwana wakanga mwigwa zvivi. Famba. Vanyori vakanga vagerepo vakati, ko uyu munhu unomhura Mwari sei? Unozvidza Mwari. Dowaka tega unomhura Mwari. Votokung'una. Jesu akati kudii? Jesu paverse 9, manya paverse 9 tega. Jesu obvunza, apa ndafamba ndoga muzviwi. Jesu unovabvunza, chii chakareruka, kuti wakanga mugwazvivi kana kuti tora nhovo ufambe? Terera munhu waMwari, Jesu haana kutanga kurapa, wakatanga kuti your sins are forgiven. Jesu chikuru chaanoda kuregeregwa kwezvivi, nokuti nyange vachapora panyika ino vanamatigwa vatenda kuna Jesu vachafa, asi ifa uri mumavoko aJesu. Jesu akati, chakareruka chinde chipi? Akavabudza 2 things, double, 2 in 1. Akati, ndinokangamwira zvivi, ndinoporesa unorwara, kuti muzive kuti ndiri Mwari. Tega munhu waMwari, asi kuti muzive kuti mwanakomana womunhu une simba panyika, unaro nokukangamwira zvivi. Akati kumunhu wakanga achirwara, famba. Ndinoti kwauri, simuka, tora nhovo ufambe, uinde kumba kwako. Pakarepo akasimuka, akatora nhovo. Vakashamiswa, vakati kudii? Vakarumbidza Mwari vachiti, hatina ku panguva ino munhu waMwari unogona kubva pano pawakateerera kana watenda kuna Jesu uchiti handina kumboona zvakadai. Shoko raMwari rinoponesa, shoko raMwari rinosunungura, shoko raMwari rinoshandura upenyu hwanga hwaoma. Chokutanga panyaya iyi, varume vana vakativo, Jesu tinzwirei nyasha. Mumwe vana kudzokera kumba. Chokutanga vakauya nomunhu wakaoma mitezo asingagoni kana kuzvishandura, vakawana pakazara, havana kudzokera kumba. Haleluya. Panguva ino munhu waMwari, une hama dzako dzakaoma mitezo, buya nadzo kuna Jesu. Vamwe vava kure naMwari, vaoma mitezo, havachagoni kunamata, havachagoni kuimbira. Una vana vako vaoma mitezo, havachaverengi shoko raMwari. Ndati kuna vamwe vakaoma mitezo pakutaura, kungovhura muromo kutuka chete. Varipo vaoma ndimi, vaoma mitezo, kuvhura muromo kureva nhema nokushoropodza vanhu. Varipo vaoma mitezo padzidziso dzenhema dzemweya tsvina,
varipo vaoma mitezo panharo neshoko raMwari. Jesu achivadana, teverai shoko raMwari. Vari mudzidziso dzavanhu, ndati uya navo kuna Jesu. Varipo vaoma mitezo pakuda madresi, masmell house. Une musha, uno mukadzi navana, asi vaoma mitezo. Vanongoinda kuchimai chakasiyiwa navamwe, chirasha mhuri yako. Hama inodikamwa, varipo vaoma mitezo pakumwa doro nokusuta mbanje noruchiva. Ivavo uyai navo kuna Jesu. Panoda hama dzokutenda dzinouya navaoma mitezo. Jesu unoti kutenda kwehama dzako kwakuponesa. Hauna here hama yaoma mitezo? Hauna here muchato waomeswa mitezo na Satani? Uya nawo kuna Jesu. Ndati hauna here upenyu waoma mitezo usisafambi wamira nokuda kwenyika ino nokuda kwemweya yechina? Uya naye kuna Jesu. Kana uchiverenga kuna Matthew chapter 8 pana mashoko makuru. Sei vaiuya naye kuna Jesu, sei vanhu vachifanira kuinda kuna Jesu. Tega munhu waMwari. Matthew chapter 8 verse 16 na 17 inoti ava madekwani vakauya kwaari. Kwai vakauya navangani vanhu vaMwari? Navazhinji vakanga vane mweya yakaipa. Tega munhu waMwari. Haleluya. Tega akaporesa vangani vose vaigwara. Akauya navazhinji vanhu vakavuya nehama dzavo dzimwe dzaiva nomweya wetsvina. Ukavona murume woti rimwe zuva ndichakuuraya, mweya wetsvina. Ukavona murume woita magirlfriend, mweya wetsvina. Ukavona mhandara dzoita mashuga daddy, yava mweya wetsvina. Ukavona uchituka mai vako, yava mweya wetsvina. Ukavona uri baba uri mai unotuka murume, mweya wetsvina. Unofanira kuuya naye kuna Jesu. Aenda naye kuna Jesu. Bhaibheri rinoti wakabudisa mweya wetsvina neshoko. Haleluya. Unogona kurayira panguva ino neshoko, kutsamwa kukatama. Unogona kurayira neshoko ariko kudenga vupombwe hukatama. Unogona kurayira Mwari uyu ariko kudenga neshoko vugwere hwakunetsa kwemakore hukatama. Unorayira neshoko vurigioni hukatama. Unorayira neshoko kusada Mwari kukatama. Nevaigwara kwai vakaponeswa. Tega verse 17 inoti zvokuti kudii? Mwari ngaavongwe. Mwari wakatora vutera bwedu akatakura vutera bwedu, akatora mitoro. Ndati hama inodikamwa usarega Jesu achipfuura imba yako. Hama inodikamwa usarega Jesu achidarika project yako. Mukumbire abuye napa project yako. Vanhu vanoti wakaromba, utende usaramba. Iti ndakaromba Jesu, ndakamukumbira abate project yangu, abate marriage yangu, abate upenyu hwangu. Nyangwe vakati wakaromba usaramba. Isasi wandakaromba unoi Jesu Kristu. Ndiye woga mudzikinuri waunoti kana wamutendera kuti abate upenyu hwako zvinhu zvinoshanduka. Ndoda kuti utarire munhu waMwari pana Marko chapter 10 paverse 46. Usarega achipfuura murume uyu, murume anokuda kwazvo, murume anokutsvaka, wakabva kudenga, aine rudo nechisikwa chaakasika. Tega munhu waMwari. Verse 46. Yes. Vakasvika Jeriko. Ndi Jesu. Zvino vakati achibuda muJeriko, akasvika Jeriko ana vadzidzi vake. Doka Bartimeo mwanakomana wa raiva bofu riri rombe anga agere pazhira. Doha munhu waMwari. Mira ipapo, mira munhu waMwari usamanya. Bhaibheri rinoti iro pabhuku raMarko chapter 10 kwai Jesu wakapinda Jeriko nokubuda. Haagari kana asvika, unopinda nokubuda. Ndati muupenyu hwako haarambe akagara kana pane vasingadi kuponeswa. Unogara kana uchida kuponeswa. Akapinda nokubuda ana vadzidzi vake navazhinji zhinji.
Jesu unofarira vazhinji vabuye kwaari. Jesu unofarira vatadzi vabuye kwaari. Momo yaitevera Jesu, vamwe vaiteverera kudya zvingwa, vamwe vaiteverera kuwaniswa muchato, vamwe vaiteverera kudya zvingwa. Asi pane munhu one wakamutsvaka kuti aponeswe. Iva umwe wacho munhu waMwari. Kwai pakanga pano murume wainzi Bhatimio, mwanakomana waTimio. Rakanga riri rombe, riri bofu, asi waigara pashira. Munhu waMwari, ungava nourombe hwako waunoziva kuti uhu hwava urombe, gara pashira, gara pana Jesu, gara panoponeseka. Wairindira kupuwa zvinhu. Vanhu here, kukai ndokumbiravo sadza, ndokumbiravo mari. Bhati musi uyu akanzwa mheremhere yavanhu vakanga vachidarika. Akati mheremhere iyi haisiya vanhu vanoenda kuhondo, haisiya vanhu vanoenda kudhibha, haisiya vanhu vanoenda kupolitics. Imheremhere inorumbidza muponesi. Bhaibheri rinoti wakadii munhu waMwari? Akati wanzwa kuti ndiJesu weNazareta. Akatanga kudanidzira achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni tega. Vazhinji vakamurayira kuti anyarare. Akanyanya kudaidzira achiti, mwanakomana waDhavhidhi we, ndinzwirei ngoni. Ipapo Jesu akamira. Mira munhu waMwari. Bhaibheri rinoti anzwa, akabvunza chii chiri kuitika. Vakati ndiJesu ari kudarika. Akatanga kudaidzira, Jesu mwanakomana waDhavhidhi we, ndinzwirei ngoni. Vanhu vakanga vamudza vakarasika pamashoko akawanda. Vanoti Jesu ndoweNazareta. Ndoda kuudza munhu waMwari, Jesu haasi weNazareta. Jesu haasi weAmerika yoga, haasi weHarare, haasi wekwekwe kana kwachivi, ndewepasi rose. Kana ukadana kwaari, anomira muupenyu hwako, anomira. Jesu unodaidzirwa nebofu. Jesu ndinzwirei ngoni. Bhaibheri rinotiro Jesu wakamira. Ndowa munhu waMwari. Teerera muteereri. Jesu haana kumiswa na Minister of Defense, haana kumiswa na Minister of Energy, haana kumiswa na President weAmerika. Wakamiswa nerombe, akamiswa nebofu. Ndoda kuudza munhu waMwari, rudo rwaJesu hazvina mhaka nebackground. Unomira paupenyu hwako. Unomira nyangwe wakachona, nyangwe usina mari, nyangwe muchato uchirema, nyangwe uri rombe, nyangwe wanga uri muchivi, ukamudana unomira. Unomira muupenyu hwako. Unoda kumira muupenyu hwako namata asapfuura. Jesu akamira muupenyu hwaBhatimiosi. Akamira munhu waMwari. Ndatini munhu waMwari? Haanene dzidzo dzako, haanene mari yako, unomira muupenyu hwako. Vakati mudanei abuye. Vakamira, Jesu amira. Vaya vakamuti unonyarara, unotinyangadzira muponesi, unoziva muupenyu hwako. Kune vanhu vanokudzivisa, kutendeuka, kugamuchira chokwadi. Usaita ukama navanhu, usadziviswa nesituation. Buya kuna Jesu uti musandidarika, ndinzwirei ngoni. Pakati pedu hama dzinodikamwa, hapana eranda kuigwa ngoni naJesu. Anoti Jesu mwanakomana waDhavhidhi, nzwirei ngoni pavana vangu, ndinzwirei ngoni pamurume wangu, ndinzwirei ngoni pamudzimai wangu, ndinzwirei ngoni paugwere. Jesu unomira. Akadamwa nomunhu anorevesa anomira. Akati mudanei abuye. Verenga munhu waMwari. Ipapo Jesu akamira. Akamira. Akati mudanei. Akati mudanei. Vakadana bofu. Vakadana bofu vachiti kudii? Tsunga moyo, tarira unokudana. Tsunga moyo, tarira unokudana. Panguva ino vateereri, tsunga moyo munhu waMwari. Wazama zvaramba, asi nhasi ndiri kuti tsunga moyo, unokudana. Kana akudana, usaita musimbwa wokusimuka, usaita musimbwa wokurega kuuya kuna Mwari, wakurindira kwemakore. Tsunga moyo, unokudana. Tsunga moyo pane zvakuremera, unokudana. Ndokubva vati buya bofu rikadisha Mwari. Verenga. Akarasha nguo yake, akasimuka, akaenda kuna Jesu. Kwai Jesu akampindura, akati kwaari,
unoda kuti ndikuitire ofurikati kwaari Raboni kuti ndivone. Jesu akati kudi waka enda hako kutenda kwako kwakuponesa. Akabona akatevera Jesu muzhira. Hama inodikamwa wadivo kudaidzira serombe raidzi Bhatimiosi rakabvunzwa unoda kuti ndikuitirei. Avuya kuna Jesu. Jesu hakupi zvausati wakumbira. Budza Jesu zvaunoda. Tell your own story. Unoda kuti ndikuitirei kana oda kuti Mwari akuitire. Tell your own story. Ndinoda kuona, ndinoda muchato, ndinoda mfaro, ndinoda kusimbira pana Mwari. Jesu unoti kutenda kwako kwakuponesa. Akavona akatevera Jesu mushira. Panguva ino hama dzinodikamwa varipo vanhu vanoda kuona shira yechokwadi. Varipo vanhu vane mitoro. Jesu uri kubvunza unoda kuti ndikuitirei. Akamubvunza asvika pana Jesu. Mubvunzo wangu unoti Bhaibheri harina kuti bofu rakabatwa richiindwa naro kuna Jesu. Wakasvika sei pana Jesu? Aiteerera inzwi resondewirai ngoni muripiko. Jesu akati vuya. Aitevera inzwi. Kana uchida kusvika pana Jesu tevera inzwi reshoko raMwari. Ndinoziva varipo vanoti Jesu musandipfuure, musandidarika tenzi, nyangwe ndaremegwa musandidarika, pfuurai muupenyu hwangu. Uripo here munhu waMwari? Jesu ndo zvaakavinga vanodana nomwoyo wose. Uri pauri, simudza ruoko uti Mwari musapfuura, handidi kupfugwa, nyangwe ndine mari, nyangwe ndisina, musandidarika. Ndoda kunamata newe. Jesu musandipfuura. Kana uchida munhu waMwari ndatisimudza ruoko rwako kuna tenzi. Haakudariki nokuti kuna vose vanodana kwaari wakavaporesa. Ndo zvinotaura Romans 10 verse 13 inoti ani nani unodana kuzita rake uchaponeswa. Ndava kunamata mudikani. Kuna vose vanodana kwaari. Wawana Jesu wawana zvose. Namata asakupfuura. Ngatidzorei uso tinamate. Baba vedu vari kudenga, munyasha dzenyu nomuzita renyu guru nomukuponesa nokutura mitoro, tarirai vapamwoyo yavo kwamuri nevanotenda kuti Mwari munogona kuzviita. Musapfuura upenyu hwavo. Vari kunamata umwe noumwe kuti Mwari musandidarika. Rangarirai upenyu hwavo, rangarirai hama dzavo, rangarirai michato yavo, rangarirai vanogwara, rangarirai vane zvido zvemwoyo, muvaitire sokukumbira kwavo. Ndinonamata ndichipotera muzita rine simba, zita rinogona raJesu Kristu ndichiti amen. God bless you. Tanzwa kunakisisa Jesu aponesa, iro soko raura Jesu aponesa, ziwisa nyika dzese kumiriro kwenyanza tenzi anotituma Jesu aponesa, tumiranyi panyanza Jesu aponesa, udzanyi vanyangadzi Jesu aponesa, imbanyiwo zvitsuwa kana vari panyanza pasiri chazorinzwa Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo Jesu aponesa, ngeupenyu nerufu Jesu aponesa, imbanyi nekufawa moyo unodamutsa, imbirani pakuva Jesu aponesa, ipa izwi pamweya Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa, daidza kuponeswa mumakomo neninga
rwiyorwe kukurira Jesu waponesa ipa izi pamweya Jesu waponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu waponesa yaidza kuponeswa mumakomo neninga rwiyorwe kukurira Jesu waponesa obumaindi fambenemi sezakai tainoki mumateru okorangu nditauri ranenemi kananzira yoshaikwa divumeidi fambenemi handingambo fambideka dutu riri kuvuvuta mirauya kateiwa wawengiwa nondiedza eseaya matambudzo tenzipumaindi fambenemi kuti mandipazororo zvepasi zvinowanando ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko dakarandi one Zioni tenzi vumaindi fambenemi kuti mandipazororo zvepasi zvinowanando ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko dakarandi one Zioni tenzi vuma